vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvinyu mukoma Nashi, please post for me. Asi vigaiwo chiso changu mukoma. Inini ndiri murume, ndinewo nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so. Mukoma Nashi, ndakakura ndiri munhu ane musikanzwa. Ndaida vakadzi zvisingaiti, saka ndakazoita zvekunotsvaka mushonga unonzi mudiwa diwa. Ndakabva ndazotemererwa mangoromera futi nevamwe sekuru ava vainge vari shamwari yababa vangu. Kutemerera kwacho kwavakazondiita mangoromera ndekwe kuti pane pamwe pavakasangana neni ndichibva zvangu kumombe. Ipapo ndainge ndakuvara because ndainge ndiri munhu uya wekuti kana tiri kumombe vanhu vazhinji vaiwanzo kundinemerera because ndaiva munhu ainge achikakama. Saka paya pakuzozama kuda kunorwidzana nevamwe vakomana avo vaipota vachindinemerera tiri kumombe ikoko, vaibva vazotanga kundikutsanira kana vakaona kuti ndinenge ndazama kurwidzana neumwe wavo ndichirakidza kuti mukunorwidzana kuya ndinokwanisa kumukurira. Saka ndiri munhu wekuti ndaiti paya kana ndava kuenda kumombe ndaibva ndazoziva kuti nguva iya yekuti ndinge ndichisekwa zvose nekushungurudzwa nevamwe vangu inenge yakwana. Saka sekuru vaya pavakasangana neni ndakazara guruva zvekare ndakazara ropa mushure mekunge ndarohwa ndichiita zvekukutsanirwa. Vakabva vazonditora vakabva vandiudza kuti navo mukukura kwavo vainge vakambosangana neizvo zvandiri kusangana nazvo. Vakabva vandiudza kuti pane zvimwe zvavainge vachida kundipa vachinditi mishonga iyi yavainge vachida kundipa yaikwanisa kuzondibatsira. Then vakabva vazondipa mishonga iya. Saka mishonga iyi mukoma havana kundipa ka1, ndingatoti maybe vakatora gore rose vachingondipa mishonga iyoyo, ende vaingondipa zviri very simple. So ndaingoti kana ndikapfuura nepamba pavo vobva vanditi tora kapu uteke mvura. Saka ndaizoti ndachera mvura iya ndobva ndazovatambidza kapu iyoyo. Vaibva vazoenda mubedroom mavo, vaiti kana vapinda nayo mubedroom mavo vaibva vazobuda nekapu iyoyo yemvura vobva vazondiudza kuti ochinwa. Asi ndaizoti kana ndava kunwa mvura iyoyo ndainzwa kuti mvura iyoyo inenge ichivava, then ivo vaibva vati usasvipa mvura iyoyo zama kunwa. Saka mukoma ndakazoti saka ndo mapirwo acho andakaitwa, saka ndo matemererwo acho andakaitwa mushonga iwowo wemangoromera. Saka ndakazokura ndava munhu wekuti ndainge ndava kungodanana nevasikana vakasiyana siyana, plus ndaiva munhu uya aifarira bhora zvisingaiti. Saka kwose kwandaingotenderera ndichiita zvekutamba bhora kwose ikoko mukoma ndainge ndichingodanana nevasikana vakangosiyana siyana ndichivamitisa. By the time yandakasvika form 4 ndainge ndatova nevana vangu vaviri. Mukoma ndakapedzisira ndisisashande ndava kungogara kudzimba dzemahure mushure mekunge ndafoira form 4 yangu, nekuti mushonga uyu ndizvo zvawainge uchiita sekunge unoda, because ringava riri hure kana kuti angava ari mukadzi wemunhu, kana tikangotenderana chete kuti tadanana nekuda kwekuti inini ndine mishonga iri pandiri yakatemererwa, then mukadzi uya kunyangwe riri hure mukoma raikwanisa kutoita noise neni zvekutoda kutondiuraya kana ndikarikuudza kuti handicharidi. Waitoona hure mukoma randinenge ndichidanana naro richitosvika pakutosvima misodzi, kutoburitsa misodzi kuti handichazivi kuti ndoita sei nekuti ndinokuda. Saka mamwe mahure awo andainge ndichigara nawo, mahure iwawo aitokechewa nditoripo, zviya zvekutoti munhu wako waunenge uchigara naye anotokechewa, then iwewe wobva watombobuda panze kuti vange vachiita zvavanoita. Then kana vapedza mukadzi wako obva atogeza geza mobva matodzokera zvekare mumachira. Vazhinji vacho mukoma ndo vainge vachitondichengeta vachitondipa zvose zvandinenge ndichida,
nekuda kwekuti ndainge ndichingorarama nevakadzi ava vaiita mabasa echihure, ndakabva ndazongotanga kusanganawo nembavha dzakasiyana-siyana, nekuti nguva zhinji nzvimbo idzo dzinogara mahure, nguva zhinji kunenge kuchigarawo vanhu vaya vanenge vachiita zvekuba. So zvandaita ndezvekuti ndakazotanga kuba. Ndaiti kana ndikabira munhu hapana aindirova, nekuda kwekuti ndaiva ndiine rimwe simba. Ndaikwanisa kuti paya pakunobvutira munhu, kana kuri kunzi anenge aine chinhu chaanenge akabata chinenge chiine zvinhu zvakakosha mukati, like mahandbag, kana kubvutira munhu foni, munhu iyeye wandinenge ndabvutira chinhu chaanenge akabata haaikwanisa kuwana simba rekuti ange achirwidzana neni. Zvino mukoma pakazofa baba vangu, ndakabva ndazodzokera kumusha kuti ndinge ndichienda kunogara pedo naamai vangu. Mukoma Nashi ndakabva ndatanga kuroora vakadzi. Ndaiti ndikaroora ndobva ndazodzinga mukadzi uya, ndava kunzwa kuti mukadzi uyu handichamudi. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichitozvibhosta kuti inini kunyangwe ndikarambana nemukadzi, kunyangwe aine nhumbu, handitomborina basa nazvo, handitevereri mukadzi inini, nekuti ndaizviziva kuti sezvo ndiri munhu ane laki rake, handaigara nguva kana kugara mazuva ndisina mukadzi. Mukoma Nashi kubasa ndaisaenda, ndaisaita mabasa epamba, ndaingochengetwa naamai vangu. Then amai vangu vakazoti vashayika, ndokubva ndasara zvangu ndakagara ndiri ndega pamusha. Then last year ndo pandakazotanga kufunga kuti regedzai ndidzokere kuHarare, uko kwandinoziva kuti ndo kwandinokwanisa kuwanawo zvimabhindauko ndainge ndaneta nechiupenyu cheparuzevha. Ndakati ndadzoka kuno kuHarare ndokubva ndazotanga kuita mabasa angu euhwindi, because vanhu vazhinji vainge vachindiziva sahwindi. Then ndakabva ndazosiya zvechihwindi ndokubva ndabva kuchinzvimbo uko kwandainge ndichiitira mabasa iwawo echihwindi, nekuti ndainge ndava kuona kuti chibasa chacho chainge chatosiyana panguva iyo yandainge ndichiita chibasa ichocho, now chawandirwa. Ndo pandakabva ndazotanga kuita basa rekuvira vanhu mabhegi avo vaya vanenge vachienda kumaruzevha. But ndiri munhu wekuti kubva ndichiri mukomana wechidiki ndainge ndakangowirirana nembavha zhinji idzo dzinoshandira mumarengi. Kunyange pandakazodzoka muno muHarare ndichibva kumusha, ndakangonopinda zvekare mumaoko evakomana ivavo vanoita zvekuba. Then ndakabva ndazotransfer ndichibva kunzvimbo uko kwatainge tichibira, ndokubva ndati regedzai ndimbonoshandira zvangu pambudzi. Ndichishanda pambudzi ndainge ndakazviudza kuti ndava kuda kungozviraramira honest life, ndichingoda kungozviitira hangu chibasa cheuvenda. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti pane pamwe pandakazombopinda mune rimwe bhazi. Mushure mekunge ndapinda mubhazi muya ndichitozvitengesera zvinhu zvangu zvandainge ndichitengesa, saka paya patakazotanga kudzingwa nemadhiraivha tichinzi budai, pakabva pazoitika confusion zvekuti mukunobuda ndakabva ndazongokaruka ndakweva rimwe bhegi revamwe sekuru. Pandakakweva bhegi iroro mukoma ndakabva ndatoona kuti ko ingawani ndatohwina, ndokuzotanga zvekare kudzokera kumabasa angu ekudhara. Asi mukoma ndokuda kungotaurawo izvo zvandakasangana nazvo mubhegi imomo mushure mekunge ndazovhura bhegi rasekuru ivavo. Nanhasi uno mukoma zvinogara zvichingondinetsa kuti sekuru ava vandakabira bhegi ravo vainge vambori aniko, because ndakazoti ndazovhura bhegi rasekuru vaya ndakabva ndaona kuti mubhegi imomo mainge muine hembe dzevana vadiki. Mukoma kana ndichiti hembe dzevana vadiki, it is like mwana uyu mudiki anenge ari mwana achangobva mukuzvarwa. Hembe dzacho mukoma dzaita sekunge, asi dai kwanga kuri kunzi dzainge dziri hembe dziya dziri normal dzepreparation, handaimboita dambudziko nazvo inini, ndaitodzitengesa hembe idzodzo. But hembe idzi paiva muine sutu yewhite, bhutsu dzewhite, yaitova iri sutu iri complete. Then zvekare paiva nekamwe kadresi kadiki. Munoona kadresi kaya kanopfekwa nemunhu anenge achichata, dresi riya remuchato rainge ririmo dresi iroro. Zvinhu izvi zvandakasangana nazvo mubhegi rasekuru ivavo zvakandivhundutsa. Handina kana
umwe zvake wandakambogara ndazivisa. Chandakangoita ndechekungoti ndakangopinda mumakuva aya epambudzi ndokubva ndangofamba ndichirasa zvinhu zvose zvainge zviri mubhegi imomo. Chandakazongoita chete ndechekuti mushure mekunge ndarasa zvinhu zviya zvose ndakabva ndazodzoka nebhegi riya ndokubva ndazotengesa bhegi iroro. Asi munhu wandakatengesera bhegi iroro handina kana kumbogara ndamuzivisa kuti izvo ndo zvandainge ndasangana nazvo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi ndine mushonga uya unonzi mudiwa diwa, zvekare ndine mushonga wemangoromera. Hai, zvakangooma hazvo vedu we. Ndikaiti mbozamawo kubvunza kuti iwo mangoromera acho anombogadzirwa sei. Ndikazopiwa response, ndichange ndichizoposta response yacho pano. Regai bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, hey, how are you? Makadi zvenyu mukoma nashi. Why are you not responding? I have my confession to tell to the world. Ndokubva ndazovatumidzira message ndikati taurai zvenyu confession yenyu. Zvikanzi confession yangu yakamira sekudai so. Ndine uroyi uo wandakasirwa nambuya vangu avo vanova vakabereka amai vangu. Ndakatanga kuita zvekuroya apo pandainge ndichiri ne18 years. Ambuya vangu vaipota vachindidyisa nyama, but nyama iyi vaiwanzo kundindyisa pose pandinenge ndaenda kumaholidays kumusha. Vaindidyisa nyama imwe yavainge vachiti chimukuyu. Dzamara Gogo vava kuzotondidyisa nyama yekuti yainge isina kana kumbobikwa. Then Gogo pane pandakazoenda kumusha ndokubva vazondipa nyama, but vachinditambidza nyama iyi vakabva vandiudza kuti nyama iyi chainge chiri chimukuyu icho chavainge vakachengeta kubva ndichiri mudiki, because pana Sekuru, Handzvadzi yaamai vangu, iyo yakashaika pandainge ndichiri mudiki mukoma. I think kuti Sekuru ivavo zvimwe kuda vakatoshaika maybe ndichiri kuma 5 years or so, but ivo Gogo vakabva vati sezvo vainge vakandida vakandisarudza ende vaida kuti ndinge ndichizosara ndichigara nhaka yavo iyoyo yekuroya, vakabva vati vainge vakachengeta chimukuyu ichocho kubva ndichiri mwana mudiki. Vakabva vandipa chimukuyu chiya vakabva vati idya nyama iyi, nekuda kwekuti nyama iyi ndakaitora pakafa handzvadzi yaamai vako. Idya haumbofi nesekuru vako, chingozviudza kuti uri kudya sekuru vako. Mukoma, ndingangoti kubva zvandakazodyiswa nyama iyoyo ndipo pakabva pazotanga kusimba uroyi hwangu. Ndakatanga kumuka naGogo. Taiti kana tamuka taibva taenda kunoita mameeting nevamwe mugrupu imomo mukoma. Tainge tiri 10 kusvika mukoma Gogo vangu vazofa. Then Gogo vakazoti vafa, inini ndokubva ndazosara ndichigadzikwa paposition yavo. Ivo Gogo vangu position yavo yainge iri iya yekusheya nyama. Ndainge ndisingatozivi kuti position iyi mumabasa ekuroya ndo position ine ukoshwa kudarika mamwe maposition, nekuti munhu anoita zvekusheya nyama ndiye anowanzo kuchengeta nyama yacho iyoyo, saka anokosheswa zvikuru sei. Kuti dzimwe nguva unokwanisa kutongokaruka pamba pako patosvika zvedhoma. Sometimes zvedhoma izvi zvinenge zvichitobva kunzvimbo yekuti kunenge kuri kure, zvobva zvatosvika zvitokudzwa kuti zvatumwawo naamai kana kuti nababa vazvo kuti zvinge zvichizopemhawo nyama. Saka munhu anenge aine dura iroro renyama ndiye munhu anenge akakosha sei. Mukoma, mushure mekunge ndazotora chinzvimbo ichocho ndakabva ndasimba hana zvekuti ndakabva ndaisa vana vaamai vangu vose palist, nekuti tinoita majana ekuuraya. Saka taita majana tiri 2 neshamwari yambuya vangu kuti inini gore rino ndini ndinouraya, gore rinouya then iwewe ndiwe unouraya. Kana tikaona sekunge tinenge tanyanyisa kuuraya tinobva tazomboti donzei tisina kana munhu watinenge tauraya palist iroro remajana. Asi zvatinenge tichiita ndezvekuti pamakore iwawo atinenge takanyarara tichiitira kuti veukama vasasuspekta tinenge tichiurayawo vatorwa. So mukoma, ndiri kuda kungotsanangura zvimwewo zvandinombopota ndichirota, ndingangoti mavision andinoona apo patinenge tichiuraya vanhu, because zvinhu izvi kwandiri maitikiro acho azvinoita hakusi kuti ndinotomuka physically ndichitoona kuti pana
ndamuka ndinenge ndichingoita kunge ndiri kutorota, but mukutorota ikoko zvinhu zvacho zvinenge zvichitoitika, like kana mumba mukauya zvidhoma izvo zvinenge zvauya kuzopema, ndinongoita kunge munhu ari kurota, zvisinei kuti anenge ari masikati kana kuti mausiku. Ndinongokaruka ndangobatwa nehope, then vision racho robva ratoitika. Paya pandinozopepuka, I think kuti mweya uya kana kuti shavi riya rinobva ratoenda. So maurayiro acho atinoita munhu uyo watinenge takaisa pajana, kana kuti maurayiro atinoita munhu uyo watinenge tichida kuti ange achireplace munhu watinenge takanyora pajana, ndezvekuti tine imwe nyanga iyo yatiinayo. Saka nyanga iyi mukoma zvatinoita ndezvekuti tinobva tataura zita remunhu iyeye uyo anenge ari pajana, kana kuti munhu watinenge tichida kuti ange achireplace munhu ari pajana. Then nyanga iyi kana ikagara yabuda ropa, tinobva tatoziva kuti nyanga iyoyo inenge yatotunga munhu iyoyo, inenge ichitirakidza kuti inenge yapedza basa. Tinobva tatoziva kuti munhu wedu iyeye tinenge tatomuhwina, anobva atofa. Saka munhu uyu sometimes haafi musi iwowo waanenge atungwa nenyanga, asi musi waanozonzi arara pasi neurwere haafi akamuka. Then munhu uyu kana afa, sometimes ndinokwanisa kungorota tiri kumochwari uko kunenge kuine mutumbi wake, takarinda mutumbi wake. Ipapo handisati ndapanzwisisa, because ndinoti ndichirota so ndinenge ndichitonzwa kachando tichitorakidza kuti tiri mumochwari, asi kana ndikamuka ndinenge nditoriwo pane vamwe tiri kumariro. Saka ipapo ndo pandisati ndanzwisisa kuti mweya wangu ndo unenge usiri mandiri here kana kuti chii chinenge chichiitika, because pandinenge ndakagara nevamwe tiri kumariro ndinenge ndichitonzwa kuti there is someone in me anenge ari missing. Saka kugadha kwatinenge takaita mutumbi uyu, tinenge tichizama kuzivisa mimwe mweya inenge ichida kupinda mumochwari imomo kuti ichida kuitawo mabasa ayo, tichiizivisa kuti chitunha ichi ndechedu, hatidi kuti chinge chichibatwa. Then tinobva tazoti musi uya wekuti chitunha chinenge chazoradzikwa kumakuva, isusu tinobva tazochiteverera chitunha chiya. Inini zvandinoita ndezvekuti ndinowanzokudonhedza rozari rangu ndichiita sekunge ndangoridonhedza by mistake. Saka paya patinobva kumakuva, then kana usiku hwazosvika, rozari iroro ndo rinozokwanisa kuzotora mweya wangu uchiubvisa muimba umo mandinenge ndakarara, uchindidzosa zvekare kumakuva. Vamwewo vangu vandinoshandidzana navo, vamwewo ndo vane zvimwe zvinenge zvakangoita zvuma zvinenge zviri zvidiki. Saka paya patinenge tava kufamba tichibva kumakuva, unongotarisa kuti hakuna here munhu akutarisa, then wobva wazongodonhedza chingava chiri chuma kana kuti seni, ndobva ndangodonhedza rozari rangu iroro. Tinozoti paya kana tava muvision tiri kumakuva ikoko, kana tazodana munhu uya anenge abva mukuvigwa, kana azobuda muguva make, iye anotomirawo pasaidi nesu, asi anenge asisina simba. Isusu ndisu tinenge tichimuudzira zvekuita, then ndo patinobva tazotanga kumuvhiya tichitora mapatsi ake. Kana riri jana rangu rekuti ndinge ndichivhiya munhu iyeye, ndinowanzokufarira kutanga kutora chitaka, moyo nemapapu nematumbu chete. Then stake iyi ndo yatinobva tazocheka-cheka, then tobva tazoiita chimukuyo. Mushure mekunge taiita chimukuyo, tobva tazoiisa mudura. Ndingangoti pagrupu iro randinoshandidzana naro, dura redu ndo rinowanzokunyanya kugara rakazara nyama. Ndokusaka vanhu vazhinji vachizotumidzira zvidhoma zvavo kugrupu kwedu kuti zvinge zvichiuya kuzopema nyama, kana kuri kunze kwavo kana kwakaoma. Isuwo titoriwo nenguva dzekutoti tinototumidzirawo zvedu kana painewo zvatinenge tichikumbirawo kubva kune mamwe magrupu. Hai vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahandzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. ID akabva atotumidzira zvake picture rake zvikanzi ndini uyo mukoma. Kana mukanditarisa mungafungidzira here kuti ndini ndakuudzai nyaya iyi. Hai zvakangoma hazvo veduwe. Zvekare pane imwe message yandakatumizirwa
yakatumidzirwa ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe, regai ndikasike kuitsvaga. Alright, message yacho iyo yakanyorwa yakanzi: hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, inini ndakateerera imwe message yevamwe mukoma avo vainge vachiti usiku humwe chete vanokwanisa kuita 5 rounds kana kudarikidzira, avo vainge vachiti havaguti vanhukadzi, neniwo handiguti vanhurume. Inini mukoma ndinotonzwa kuti pennight ndinenge ndichitoda zvekuma 14 rounds ikoko. Ndakatosvika pakutoramba mukomana uyo wandainge ndichidanana naye nekuda kwekuti iye aitadza kusvika ikoko kuma 6-7 rounds, aingoita 4 rounds obva ati aneta. Saka zvaindibhohwa ndokubva ndazomuramba. Ndinoona kuti pabonde ndine energy yakawandisisa, ende dzimwe nguva ndinokwanisa kutotravela for a very long distance ndichingofambira munhurume. But vanhurume vazhinji vandinosangana navo hakuna anokwanisa kusvika pa10 kana kuti 14 rounds a night. Apa ndozvandinonzwa kuti dai ndangokwanisa kuona murume uya wekuti usiku hwose hatizorori, tinongozorora nekungonwa mvura tobva tadzokera pabasa rekuita bonde. Ende kunyangwe ndikarara usiku hwose ndichiita bonde nemunhurume, mangwana makuseni ndinotomuka futi ndichitonzwa kuti ndiri kutoda dzimwe 6 kana kuti 7 dzakasimba ndisati ndadzokera kumba kwangu. Zvakangoma hazvo veduwe. Message iyi ndakaitumidzirwawo ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu, ivo vainge vachiti I am a South African lady. Zvakangoma hazvo veduwe. Please let us talk about this issue in the comment section.